Oh, ndozvandisingadi izvi. Hapana mvura yekugeza, ndoenda kubasa ndisina kugeza. Chingwa chacho hapana, munhu hautauri, ndinojei kubasa. Ah? Ndakutoenda kubasa ndisina kugeza. Hauna kutiita mvura yekugeza, wangungovata apa. Chako chete kungovata. Uri mukadzi akaita sei? Wona izvi hapana chingwa, ndinojei. Ndikataura nezuro kuti hapana chingwa, ndakabva nechingwa ndibva kubasa. Unenge uchiita uri mukadzi akaita sei? Uri mukadzi akaita sei iwe? Shumba, mvura yekugeza ndaisa kare ritopisa. Iri mvura yekugeza? Ndaisa kare kubathroom, ritopisa. Ndoda kuti inde ndinogeza ini. Chingwa ichi ndakatorara ndatogadzira kudhara, ndagadzira kare lunch box yenyu. Sure. Ah. Sorry baby wangu. Sorry. Zoti handi da kuzokuroora December. Unoziva da kuroora December. Sorry mukadzi wangu. Tiregerera, wandiregerera. Sekerera kani. Sekerera mwezi. Sorry aunty. Ah, zvogeza. Zvogeza itwa imwe nyaya zvika ndio basa. Ah, zvogeza itwa imwe nyaya. Sorry baby aunty. Ndokuigirei. Pane chawakambondikuigira musi uya ndikati handina mari chii zviya ndokuigira chi uzongondinyorera pafoni aunty. Mufambe bho. Ah, ndichagezi. Eish.